Right, zvinhu zvezvo zvakupisa manje zvatanga. Eish, wakomanaka. Ameno kuchanowira tsvimbo nodewo but chandoda ngokuzivisa ndechekuti akudyiwa rinopisa iko zvinhu zvakutoitika ndo anonzi ma1 Mnangagwa summons extraordinary parliament sitting to consider senate changes to cab 3. Babaka. Ameno kwachaperera nyaya iyoyi because chandiri kuziva ndechekuti these guys they are under pressure kwakuda kuti tingodidi panapa komana toita zvekuita sei. Pane mamwe mataurirwo zvikunzi Mnangagwa has summoned the National Assembly to an extraordinary sitting on Tuesday 30 June at 2:15 p.m. to consider the Constitution of Zimbabwe Amendment Bill number 3 HB1B 2026 following its passage in the Senate. Ndo mabudira ari kuitawo matauriro ari kuitwa nevamwe pakumwe iri kubuda chinzi Mnangagwa has summoned the National Assembly to an extraordinary sitting on Tuesday 30 June to consider amendments to the Constitution of Zimbabwe Amendment Bill number 3. Pakayepa kwenino ndiri kuti kudi matauriro nemaonero angu. Emerson Mnangagwa has summoned the National Assembly for an extraordinary sitting on June 30 to consider amendments proposed by the Senate to the Constitutional Amendment Bill number 3. The move follows the bill's passage through the Senate on Wednesday, where 75 senators voted in favor of the proposed constitutional changes. 4 voted against, 1 member was absent. In a government gazette notice, Clerk of Parliament Kennedy Chokuda said President Emerson Mnangagwa had invoked section 110 subsection 2 of the Constitution to convene the special sitting. Pursuant to section 110 subsection 2 of the Constitution of Zimbabwe, His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa has summoned the National Assembly to sit on Tuesday 30 June 2026 nguva zichiti 2:15. The summoning of the National Assembly is meant to enable the National Assembly to consider the Constitution of Zimbabwe Amendment Bill number 3 HB1B 2026. All members of the National Assembly must therefore attend the extraordinary sitting of the National Assembly at Parliament on Tuesday 30 June 2026. The Constitution Amendment Bill number 3, which seeks to extend the terms of the President and the local authorities beyond the current 2028 expiry date, he has now completed most of the legislative processes. Before the bill can be presented to President Mnangagwa for assent, the National Assembly must first consider and approve amendments proposed by the Senate. Among the changes recommended by Upper House is an amendment to the procedure governing the first sitting of Parliament under the current Constitution. A president must first be sworn into office before Parliament can commence legislative business. I hope abandatauro zvakanaka nai. I hope zvinokwanisa kunzwika nemunhu wese zviri inyore nyore. Ndosaka wakuona kuti one of my broadcasting in Greek vakandi offer in Greek. You know, it's something yekuti anoda anguzombotaura nezvazvo. They offered me a job. Ndakati so guys mukubhadhara mari, then ndobva vataurawo tumari tovanga vari willing kubhadhara. Anyways, it's a topic for another day zvedu tichazotaura nezvazvo musi kana ndakanyatsofarisa zvinodawo kana ndakambomwira tumadrinks mbijana ndobva ndanyatsokuudzai mataurikiro azvakaita. But this is something that is about to happen. These guys, they are in a panic mode on Tuesday. Regedzai tione kuti vachange vachiita sei panguva dza 2:15 vanenge vachibonyatso nekuti bozi nyaya dzinoitika kwabanaka vana vaunganaka tsuro dzavo dzinenge dzapedza kutambwa chichichi Tuesday or maybe Sunday vanenge vambopinda nekuna Precab Farm. Tichazocheka futi kuti vachange vari kuPrecab Farm bozi ndokunogarwa tsuro dzakawanda dzichirongwa ikoko vachiona zvawo shiri dzavo dzichibhururuka nemazimombe chinzi urikuona mombe itachitenga mombe uri kuona chakati itotenga mbudzi, tenga tine mapfunde, tine wheat, chibage chakomana, tengai vachitenga nemari vachitodaro vachitoitirana nyaya dzavo but dzichita se dzichifambirwa ipapo. So tichazoonyatso igarira pasi zvakanaka toonesana kuti zvichange zvichifamba sei. But onaika nyaya idzi dziri kutaurika mataurikira handambotaura matauriro angu, handambotaurawo zvakanaka, handataura kuti mese manga muchifara, manga muchinzwisisa.
pane vakuru vari panapa vanotoda kuti vambotaura so that mozonyatsonzwisisa kuti chigame ichi chiri kubva nekupi chichienda nekupi. Kana tichinge tadaro tese toziva tawirirana, but tichipinda munyaya yacho garai maziva kune vanhu vari kuda kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts muno muSouth Africa vasina mawork permits kana mastudy permits. As usual guys, batai education research ndo plug renyu ramunokwanisa kuita izvozvo. Zvekare kune vamwe vaya vari kuda kutenga dzimotikari dzekuitisa mabusiness, muri kuda kuita mabusiness akaita sana Uber, Bolt, uda kuita Takealot or InDrive, batai education research. Ma pre-owned, ma brand new zvakangosiyana even madama luxury cars, ma construction vehicles, conduct education research because ndo consulting company yariko iko zvinezvi yarira pamuzanzi panapa zvekuti unozosara kutoningirina but wega wangonzwisisa even the level of professionalism yavainayo haisi yechinzaranzara itop notch. So please kana muchinge mazosangana une maflyers iwaya ndo zvaanenge akaita sei akamirira ndazonyewa delay zvangoregedza timbonzwa kuti vari kuti kudiko vakuru vari panapa zvanhasi zvamanje varipo pasi pemuti hanzi ndakabata machira angu matema vari pashi hanzi sango rinechi pasi panorwambira nechi ainzwa zvinzwire mega. Indoda kukudzai zvinhu zvinenge zviri pamberi kwenyaya ndosaka ndichitaura ipo pano pakati peusiku ndiri pasi pemuti ndakabata mucheki wangu mutema mbuya nehanda netsvimbo yasekuru Kagoye ndakati zvecable crew cable 3 asvinainesu mani ini ndakati ini nemasoja angu ambuya nehanda ndachisaina musi woyo 1 hour isi kupera. Asi remember muteerere vana mbuya nehanda hansi kuseka ka ndokutaura that is why ndakati mukanzwa suriyorira please garai mudzimba dzenyu. Ndini Dr. D ndikuchitaura futi but vanhu vachazojaira kuti ndokutaura kwake muchazozviona kuti muchazozvionera pai pamhino sefosha. Ndati hapasina nguva apo wedza rukwati isitaura kuti ndakati ndichamubata Emerson Mnangagwa ndoda kuita kubata ini paState House. Amudi kuzwa vari kubika. Remember ndambotaura kuti ari kuzorova ku ega tasiyamone kupenga kwakuti ini ndakamirira ini ndiri kuda kuti ngaamboisa ball point ipapo kuti inonzi isignature yake handizi signature yake yakaita sei pasina 2 hours muchandudza vana Zimbabwe. Imi garai mudzimba dzenyu. Ndini Dr. D komanda wemwe komanda webako. Ndakati ndinotaura chinhu chimwe ndochizokorodza ndakuti ndinofamba nendima yani yana mbuya nehanda varume kusakura koda zuva rapisa woziva kuti ndakuita sei ndakusakura marara kuzunza nekusakura ukandiroko maninzisa handisi kutaura zvakawanda manheru ano asi ndati ningokubatisai manzi kuti ndine masovha angu please musanetseka. Ndakati Zimbabwe yese takaikomberedzai tasai muone zvavari kuita asi zuva rosvika repaState House ndo pane mheri. Ndakati indishati wekubata haatyisi uya Emerson Mnangagwa haatyisi uya hati ndichamusvikira achazvimamira agere ipapo panenge ari. Kana asina kugadzirira zviku amen I don't know ndomudati imbotanga waenda kutoilet wodzoka. Ndati ndini komanda umwe Dr. D sai musanetseka isiperi pakunowira kani
tiri mbeva kaisu zonza panonhuhwira nzungu ende hatitambi. Ndakati Zimbabwe kuikomberedza ndakuziva kuti ndeipi hoteri yasingasviki ndobva ndodzokera kumusasa. Ndakati ndiri kumanyika rendi uko kuna Chimanimani ngavane vigete vanibate vaone vanotsva sei, asi zuva manje rapadhuze zvakunhuhwira. Ndakuziva kuti gonzo ukaona rakuenda ranza panhuhwira nzungu ende handisi kuseka. Ini zvimwe zvese izvi kwakutambisa nguva. Hatidi kuramba tichitambisa njonjo naEmerson Mnangagwa anokutambisa njonjo munhu uya. That is why ndakuziva zvese zvana Cape 3 is a sheer waste of time. Ndini Dr. D komanda wemwe komando webako apa achari kutaura zvakawandisa asi ndakuzei. Ndakati mukanzwa please tsuriyorira garai muzimba senyu. Why? Because hamuna pfuti. Imadhavha matraki oro wanga uri parwendo rwakadini rwekuenda kana kuDRC paka hapana anokubvunza. Asi remember ndakati handisi kuda pofu yambuya nehanda inofa. Vavo vaitamba vachiti kwai ma45 degrees ini handina iyoyo. Ndati hatitambi tichidaro. Hazviko pamutemo wambuya nehanda, hazviko zvese izvozvo. Asi nda kuita kubata mushashama imi. Ndini Dr. T kundoka munhu kayaka kabata Mnangagwa. Asi ndakati asazonditi ka handiti imi. Ndakati kuti handifika kana basa remuhurumende chaiyo handidi, kana kuita musekurigeti handidi. Ndoenda inini kumusha wangu ndozvirimira chichi wati. Asi povhu yeZimbabwe ndoda kuti mutange new life, kwete marara ese aya madhodha ese andina tsvina ese. No, handidi. Ndini Dr. D komanda wemweya webako. Manozisa vana Zimbabwe ndati gonzo rinoenda panonhuhwira nzungu. Ini nemasoja angu tonhuhwira paState House. Ndo patiri kuzopedzerana chete. Ndatopedza. Handiri kungwadzai kuti chichi chero time yekungoti kana mbuya nehanda vati izvo zvakwana finish. Why? Totyei takatakura zvombo isi. Zvonzi zvombo. Ndakuziva kuti mahelicopter ekuAir Force kuna Thonile ndeedu, mabarracks edu ese aya ndeedu. Ndini ndiri kutaura ini. Asi vake vemabhareta masvuku aya wandinongona anenge angobata pfuti chete amama. Ndini ndiri kutaura. Munizise vambuya vani, vazukuru vani, vambuya nehanda netsvimbo yasekuru Kaguvi.